mwana wakasimisa anakuya le anakuya netogera asibo ndo pa mtu mabisa $10 mnemo $10 bisama $10 tipa mtongo asipo tunaza kasina kuya notonge kanyore nyora akabere warpamberi pena anonzi Bukuta ndaizivei amangalirwa anonzi Magada Robert anakuya dare renyu nyaya ndekundipuma urori ndoda kuipa nemombe imwe yanembo dzako chitupa nemari dati Magada Robert taura tindre madizie ndaizie Robert akatura mwana wangu. No kamera na Robert. Aiwa. Singangoti akamitisa mwana wangu. Amitisa mwana wangu. Robert anetsa kuonesa. Ndinona akamitisa. Krista Bionto. Alright. Wachinetsa na kudaro so mwana ndakanda kugara naye. Ndiri kumuperekedza ku Arnold ku clinic. Robert akafonera mwana achibvunza mwana kuti ndiri kukumbira kubvunza kuti Christabel wakandiita sei. Mwana anobva ati zvamuri kutaura ine handisi kuzvinzwisisa. Zvikanzi ndati ndiri kubvunza kuti hapana here chawakandiita. Zvikanzi nemwana zvamuri kutaura shonai muri kundibvunza ine handisi kuinzwa. Ndobva wamuti handichazokufonera futi. Mangwana acho wakasimuka ndobva wauya kumwana wangu musikana mukuru. Ndobva wasvika womubvunza mwana wangu musikana mukuru achimuti nhai mai guru kana munhu akanga akasunga munhu akasimuka achienda ku back to sender zvine zvakashata here. Mwana wangu musikana anoti ndakapindura kuti hazvina kushata kana ukanga mangasungwa imimi simukai muende ku back to sender ndikotione pane chokwadi. Ndobva angosimuka bhabva kumwana wangu kwabva aenda kwabva ambogara futi mazuva ndopa akazofonera futi mwana wangu ini ndiri kumunda mwana ndogara naye. Ndobva afonera mwana wangu achimuti ndiri kuda kuti nditaurire mai wako kuti ndakafamba ndikanzwa kuti ndiwakandisunga. Inobva ndazosvika mwana ari kuchema. Mwana akati ini ndakapindura kuti nditaurire mai mashoko amuri kutaura iye kana kuti kusunga kwamuri kutaura kwacho handikuzivi. Saka chandichaita ndechekuti mama wakauya kubva kumunda kwauri kubva ndichawataurira wakufonerei. Iwo ndobva wati ausavataurira kuti wandifonere. Chandichaita ndechekuti ndichaisa message washandi nemessage. Kwabva aisa message. Saka ini pandakasvika ndibva kumunda ndakazosvika ndivhura foni. Pandakasvika pandakavhura pamessage ndopaanga akati kana muti ndiri kukupumha kuti makandisunga endai kwese kwamunoda tinosangana pamessage. hanzi ndoda kuripwa nemombe hapana chokutonga kana ndoda kuripwa nemombe imwe chete. Vanhu vacho hapo neyacho haiyakazvituma saka judgment munoti chii? Jangan dia itu dah lima belas kali dulu dia ada surat dah. Ni amaya, ini aku surat dah. Surat dari ini ini mambo yakadare uroi imombe kusauya kudare ndo hanzi mombe imwe chete Koma cost yenyu makosti
kana zvichikwanisika andidzosere wangu zvandakabudisa mari pamari vandakafambisa zvidare zvese zvingangusvika $100. vachaita default yacho ndaisoipa mari ifishi kuita 150 dzimbiri dzedare dzekupumana 1 kuita mbudzi 5 unoona kuti inenge dzamombe mbiri samuzitaura mabharani kuti iendeswe default yacho nhasi